guys wagwizi chibaba. Chibaba chaicho. Munaka vango no printisa ma t-shirts. Akanzi helo helo chimira. Ah, vanhu vakatenga ma t-shirts guys. Such a beautiful response. Pamusoro pekuti only God can judge me. Pamwe vango nonzi ma t-shirts. Custom made. Unongo taura size yako. Woto no gadzirwa t-shirt yako akanzi helo chimira. Hmm? Ah, chero matrous, acho notosha kuti unoita sei nemunhu akadaro. Munhu anotonakirwa zvake nenyaya dzacho. Atoita mari yake nema t-shirts. Atotenda musangano. Wakapinza mukomana mu extra money.